Muri yeZimbabwe onai politics dzapinda manje mumaminds yatosvika kushurugwi nekuti neanda radio inobuditsa zvese pachena ichiti aiwa kuCynthia gold mine iri kushurugwi, aiwa vanhu vese vari kuopposition havazokwanisa kupinda mabasa, vari kuvhetewa vachinzi iwe uri wekuopposition kana uri wekuopposition aiwa basa hausi kupinda. Muri yeZimbabwe neanda radio yazovhura humbe panapa. Samboenderera mberi nenyaya iyi, vanokurudzira ibva wasubscribe wolaika woturn on the bell icon. Tomboshora mabhiza nokupa unopa ZM News Live. Notanoya vachiti shurugwi Cynthia gold mine in Shurugwi is vetting its workers and kicking out anyone found to have links with the opposition citizens coalition for change CCC party. The Mashingomira has been told. Saka vanonyera vachiti the mine is 300 workers. I will say this openly. We are no longer entertaining any CCC activists at Cynthia mine. People from the opposition should go and eat from their father, not from our father, because it won't be fair. We have been vetting people since last Thursday using our party cell registrars, and we are giving a card to every member vetting in. We are punishing them for betraying us when they voted for CCC councillors in Makusha. They should go and get a mine from those they voted for, because we can't keep traitors at our mine. Muri yeZimbabwe aiwa taona kuti nhau dzepolitics idzi dziri kutoshupa, dziri kutonetsa, zviri kutonzi aiwa vanhu vanoda kutoshara mamaini kana kangodzi kamwe chete kuti ndiyo opposition haasi kupinda, zvichinzi aiwa vari kubva vavhotera makanselas eCCC instead kuti vavhotere makanselas eruling party. Muri yeZimbabwe aiwa tiudzei mafungiro enyu, pinda mcomment section medu kuti mafungiro enyu amusakana subscribe kulaika, turn on the bell icon. Tomboshora mabhiza nokupa pano paZM News Live.